chabva chapindirwa nemauto awa wafambi vemadekwa alamboloko chinzwa manje engatopinda 7 ndiri pabroadcast naola 7 mukomana nengoma dzorira kuheaven kubatanidza mapostori kanemahedheni nekuti zita rangu ndinonzi kona ngale mafanzi ndivo kona inini ndini ngale nekuti ngoma dzinopedza test dhumadhuma naola pabroadcast ndiri number 1 ini nditori first ndinenge mushonga uye matura dust nekuti ndofambira mudenga kunge shandale pane pamuromo kuti ndudza dzimhare ndikati vatikona usati dherere nezera rako kuchallenge nkwere ndiri chibagere kunge magwere ndiri munhu mukuru kona ngalansipwere nekuti mkandiona ndakarowa sutu vamwe vese vanotopa kuda musutu mututu kunotobata chegutu vanorumwa nenhata vamwe voti humutu ichaingoma ngamachitawa yachaivwa bizongkona ngalevere wanganisaisa ndinenge mukomana uyo shatawale olovesa dheni ndichirinzwa nambwale ndikati mutara tempo mani nachikwazi mugemu ndopinda kona ndakashuta machikwazi mashutazi nekutifolasi ndikati ola sandotola ndakachira ndobva ndakubhabhula kana dhola ipapo latambula ndoputika nengoma kunge girine combination yakona ngale nagirine nekuti zudare ipapo ndakamechesa saiza kona kunorovesa chabva chapindirwa nemauto